Tarasikirwa nemimbi mukuru watakashanda naye for a long time. Kwanzi tarasikirwa zvikuru nemimbi watakashanda naye for a long time. Wataipana mazano navo. Wataipana mazano navo. Share manotsi. Isu tichishare manotsi. Eshuga. Vane shuga vese. Saka kuzosangana panguva yakadai zvandirwadza zvikuru. Varwadziwa zvakanyanya nezvaitika. Okay, saka ndinotenda zvangu vanhu vauyawo kuzochema namama nemhuri pano kuti mwoyo yavo irambe yakadaro kwavabatsirana rini narini. Kwanzi tinotenda vakabatsirana. Kwanzi tinotenda. Tinotenda nekubatsirana kwavakaita navo. Okay, ndoti ngavazorore zvavo murugare. Kwanzi ngavazorore zvavo murugare. Tina baba charamba vatinavo. Ndofunga ndo vauya navanyamondera. Baba charamba makandizhenyu. Aiwa tinofara nematambudziko. Matambudziko awaneka. Tinotenda hatichataura zvizhinji nokuti pane zvinhu zvaMwari panorongeka naika. Saka hatichataura zvizhinji, tiri kuchema gamba redu asi pane kereke iri kuimba. Regai tigoremekedza kereke iri kuimba mazita enyu.